Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amazinodikana. It's good to see you all. Yes. Welcome again on this wonderful episode at Chibanda Media. My name is Bishop Kevin Nyamakanga, and would like to welcome Evangelist Damiano Chisale. Evangelist, we welcome you. Once again, welcome Zimbabwe, welcome Africa, welcome world. Unwamari. Wow. Welcome. Thank you so much. Yes, Evangelist. And we also need to welcome the Tumbi. Yes. Chibanda Media. Yes. Okay, Evangelist Chisale. Yes. Today we want to talk about churches. Church. Why are we having so many churches mushrooming up? Is it for the good cause or it is for the wrong motive? Saka kuti say tine machechi akawanda. Say a very good example. Why did Prophet Emmanuel Makandiwa left AFM? Why did Apostle Utabrashe left AFM? Why madzibaba vechishanu vakabva kwavakabva? Why are we having so many denominations? Or why are we having so many churches? Let's talk about it. All right, Munwamari, thank you so much. As the topic is going nas, toda kumbo discuss on church. Okay. Ma factors nezvikonzero munhu washe zvinosiya chechi yabvaruka, zvinosiya munhu wabuda tazosara taane makereke ari kuita sprout. Tine zvikonzero zvakawandisa. And what are those reasons? Zvikonzero zvakasiyana siyana munozviona. Saka ndo zvinoita kuti tisare tine church dzati wandei. Zvekare kana takatarisa kuwanda kwaita church idzodzo, it's for the good and for the bad. Okay. Apasi pese patinoti vakabvaruka zvakabvaruka for the good, uyezve hapasi pese patinoti zvakabvaruka for the bad. In every situation zvine zvazvakanakira, and in every situation zvinewo zvazvakashatira. Asi zvasakisa makereke awande, tinoona kuti zvine zvikonzero zvakasiyana siyana zvatinogona kubata. But regai titange nechandinofungidzira kuti chinogona kuva chikonzero chekutanga. Okay. Kunyunyuta pamusoro pe-church leadership. When the church leadership kwainotangira kumusoro fails in certain areas, zvinogona kusiya church ine vamwe vanhu vanobuda mairi. Nekuda kwekuti utungamiriri hwepamusoro watadza kuvanzwa kana kuti une hurema hwatadza kugadzirisika. Okay. Okay. Kuutungamiriri hwekumusoro. Okay. Be it the church that has a president and it's run by the constitution, or a ministry that has a founder who is local. Mapamuenzaniso wakanaka. When we pick a church like AFM in Zimbabwe, we are saying in AFM does not have a founder in Zimbabwe. Therefore, inorana ne constitution of the church. Zvoreva kuti inorana ne timu yakati wandei yeutungamiriri. Mazviona. Zvasiyana nekunge tiine a ministry that is run by a prophet, like Prophet Walter Magaya, like Prophet Makandiwa. It's a one-man band where most of the decisions are hit from the head going down as led by the Spirit. Okay. It's so interesting. It's so interesting. Saka,
tiri kuti church yakafana AFM is led by a team and ma ministries, especially my prophetic ministries, they are led by one man band. Are these churches or these ministries really of God? Yeah, we cannot subtract that, munhu wacho. Sekutaura kwataita kuti pari zvino tikambobata pakuti machechi nemaministries aita sprout, but kana taakutsvaga umwari taakuchitsvaga now the background of the founder. Okay. Kwaakutsvaga umwari. Ndosaka zvakakosha kuti whoever is starting a ministry anofanira kunge aine background nenhoroondo yemafambiro aakaita inozivikanwa kuti wakambenge ari muyouth apa, wakabuda apa akazozikanika kunzi wakapinda pakadai akazotungamirira izvi, but munhu wamwari akabuda apa. Izvozvo zvinotipa imwe percentage yetrust. Okay. Muri kubata zvatiri kutaura. Tiri kuti hatisi kumupa uchokwadi, but tine chiyerewo chiri nani ndoya inonzi benefit of doubt. Okay. Because tine vamwe kuti akabva kumasowe, abva kumasowe kwakutotanga kutoita ministry yake. We have got this other man of God anonzi aitombo imba rumba achiridza rumba, akabva kurumba kwakungozvikotanga chechi. How do you take it? Umwe anonzi akabva kumadzibaba, abva kumadzibaba kwakutosvika akutoprofita. All right. Yeah. Apapa tisha topic iyi munhu wamwari yamaenda iyi. It's okay. Tinoda kuzoishanyira. All right. Taakuchitarisa nawo mabasa ari within the, because shoko ramwari kana taakuchiyera vanhu vamwari, shoko ramwari rinoti muchavaziva nemabasa avo. Munozviona. Saka taakuchitarisa zviri kuitika within, bazviona, zveava vaita sprout. But pari zvino toda kumbotarisa kuti organization because kereke dzataanadzo kuti dzakabuda pai zviri kubatika ka. Tinogona kupa muenzaniso munhu wamwari kuti background kali tikadzokera kuchipendacostal chedu chekare, tinogona kunhonga kuti we had AFM coming sekuya kwataita, handizvo? We had Zayoja. We know very much kuti muZayoja ndo makazobuda ambassadors for Christ. Muri kuzviona. Tochizoona kuti mamwe machurches atiri kuedza kutarisa kuti zvakabva ngepi, handizvo? Saka isusu tiri kuti pari zvino timbotarisa kuti zvaita kuti machechi awande mamwe macourses sekutaura kwataita. Tikati kunyunyuta pamusoro peleadership zvinogona kupa vanhu mweya wekubuda mukereke. Ndezvipi zvinhu zvatinogona kutarisa? Tikati hutera tomboti church ina founder and the founder is promiscuous. Rikuhura. Mazviona. Maereda machi vanombogona kugara naye pasi vombotanga vachakavhira urema hwababa kusvika vaneta nokukavhira urema hwababa. Panogona kuzotorawo mumwe, vamwewo vatendi vanenge vaneta. Muri kuzviona. Pochiitawo mumwe ereda kana mumwewo ari kufemerwa naMwari anoti ini ndiri kunamatawo ndiri patenda apa, izvi ndazvitadza. Zvakadaro zvinogona kusiya. Tiri kupa mareasons. Okay. Muri kuzviona. Okay. Tiri kutiwo zvekare kutsikirirwa chaiko kwezvipo within the ministries. Kune maministries anogarira zvipo zvevana. Mwana anokura within the ministry aine chipo chakanaka chekuvhangera, but vari kumusoro votadza kumupa platform yekushumira yakakwana. But Mvangeli, these things are happening. I'll say this now. Have you ever seen somebody preaching
inasati ndakamboona muchechi yaprofet Walter Magaya. Ndoda kudzokera panyaya yemutauro yekutsimbirirwa kwezvipo. You understand? Thank God I've also noticed kwaProfet Makandiwa kuti vane mafundisi nema-cell group nema-branches whereby he can give platform kumafundisi avo so that they can exercise their gifts. But ukaenda kune mama-prophetic churches mazhinji, especially vanenge vaine ma-one assembly, like I'll give you a very good example, like kwaMiracle Paul. Mukaendapo, it's only him, one-man band. I've never seen, because as a body of Christ, some to be apostles, some to be my teachers, some to be a prophet, some to be a pastor, some to be teachers, some to be evangelists. But in a prophetic church, it is only centered on an individual. Aine one assembly rake. Point yemataura yekuti vanhu vanenge vari torimo vari gifted, vanenge vari torimo vari vakatodanwa, but havana kudanwa kuti pamwe vatange machechi, pamwe vakadanwa kuti vashande vaine mufundisi uyu, but mufundisi iye haasi kuvapa enough platform to exercise their gift. Ndo zvinosiya vatisa Ondotanga yake. But tiri kutiwo futi mataura zvakanaka munhu waMwari. Vanhu vanowanda mazuva ano nekuti inini when I received the vision yanyaya yekuwanda, but tinoona kuti kwatakabva kunzinde tinodzidza kuti the apostolic, ngatibatei nhoroondo, tikutaura takatarisa Pentecostal pari zvino ndo yatanyanyogara mairi. Tiri kuti kwatakabva kunzinde kwedu kwanga kuri kuapostolic ministries, whereby our leaders were apostles, like we had apostle and father Andina wangu guti AK Sunday. We had apostle and father AK Sunday. Varume ava vakadyara ndokukura ndokudyarira ushumiri ndokukura, muri kuzviona. But now tine the prophetic church yakaita sprout muma 2000 the movement, actually the movement, yes, which prophet Hubert Angel claims that I'm the father of prophets within Zimbabwe. And sure zvisiri zvekuvanza, whoever who is a prophet in Zimbabwe kuchipentecostal, tinogona kuti tikacherechedza before a prophet Hubert Angel, tinogona kuona kuti the prophetic ministry was not all that hype. Zvekare maprofita tinogona kunhonga kuti vanga vari limited. Tinogona kunhonga prophet Andrew Utaunashe. Ndo maprofet anga ari grounded. Even the way they would implement the prophetic ministry is different from this set ye prophetic ministry and wave yafamba kuseri kwa prophet Hubert Angel. Saka now tinoona kuti approach ye church, men of God, are you saying kuti Hubert Angel ndiye akaunza the prophetic movement? Muri kuti kudi prophetic movement muZimbabwe hatigone kuiramba tikati as he claims. And dai taidzokera kuseri kwekuma 2000, tinoona kuti vanhu vazhinji nevana vaida kutanga machurches vaizvilabhula kuti maapostles. Tochiona kuti mazuva ano prophetic nyaya yekuti munhu akatanga church akuti prophet yatombodzikira. Pane mazuva ekuti vafana vese vaifamba mulocation mughetto mupi, everyone was a prophet. But tikatarisa kuti who was their fathers, they were all coming from being fathered either kuti anodzokera pakuti my father is a prophet, my father is a prophet, my father is a prophet.
but kuti tinhonge muprofita ane movement. So good example, tikiti tinhonge prophet Magaya ndovakuraka, tonhonga prophet Makandiwa ndovakuraka, tinoda kumbonhonga maprofets makuru, toona kuti tine maprofets here anga akura nemaministries akakura kudaro before prophet Hubert Angel. Okay, I want to come in. I want to believe kuti prophet Angel was exposed to the movement outside Southern Africa. He was exposed to the Ghanaian prophets. You understand? Because if I want to remember very well, men of God, in as much I know you, munozere kuti kune zvinhu zvamaitoita imimi. You understand? Zvamaitoita panguva yacho kare kacho iko muchitoita imimi. But musingazi muprofita. Kune zvinhu zvaitoitwa zvechiprofita, but vanhu vasingazi maprophets. Zvamuri kutaura munhu waMwari, yanga iri ndopatiri kutaura kuti chechi yedu yekare yanga yakadzidzisa kutya nekuremekedza maoffices. It's even in the Bible. We had deacons who would do things. We had deacon Stephen Wokutakwa nematombo. Mukatarisa zvinhu zvaitwa namudeacon Stephen, dai muri mugeneration ino, he's a big prophet. Yeah, that's true. But he died a deacon. Yeah. Saka ndrikuti kudini? Ndrikuti the prophetic yakagara iriko. But the movement. Ndosaka ndataura pakuti the hyper. Yeah, exactly. Who brought the hyper yekuti vafana vese vazongodai. Saka now tiri kudzoka pakuti. Munhu tiri kudzoka pakuti why are we having so many churches? Ndo patiri kudzoka handizvo. Todzoka pakuti now saka prophetic movement on its own yakawisa a lot of tearing apart, because 3/4 of the young prophets that rose were not well grounded. And were they prophets in the first place? Muri kuzviona. Yeah, we need to tell these people the truth. Because men of God, there are two things. There is the gift of a prophet and ministry of a prophet. So anozimprofita because of the gift here or because of the ministry. What qualifies one to be the office? The office. So I can be gifted in the prophetic. Can I be a prophet? Nyaya yekuti ndo patiri kudzoka pakuti when somebody is gifted, handizvo tina Elisha neuya unofa aine chikwereti aitova mwana, demo parinonyura vaitova vana vanga vasina mazita, ndo vaprofita vaingonzi vaitumwa wosangana naJehu wongomupa message wodzoka, vachidzoka under the umbrella. But vana vemazuva ano vakaprofita havachadi kugara muumbrella. When the gift has come, munhu haachadi kugara pai umbrella. Therefore, we are now having many ministries. But however, depth yechipo ndo inozoonekwa nekuri kuendwa neministry. Ministry inozoenda 3-4 years wanga uri moto wemashanga, 2 years wanga uri moto wemashanga. Zvadhakwa. So, men of God, we want to tackle this issue in a few minutes. There is this issue that is going on around. I think you know what is taking place in United Methodist. Kote vakasplita. Kune vakatobuda about 9-12 reverends. We have splitted or we have left the mother church in Zimbabwe. Kubudikidza nekuda kwema reasons mamwe amambotaura pano, like reason
yevarume vanoita vamwe varume vakadzi kana yevakadzi vanoita vamwe vakadzi varume. How would you take that? What's your position? Was it a good move? With the way they left, is it a genuine reason? All right. This is a very big organization. That's correct. Tadzoka pa nyaya iya, we can pick the controversies around AFM. Okay. That were nailed in between the constitution of the church. Okay. Whereby the current president and the president that we have, President Chiangwa, Okay. Running and say the constitution of the church has been tampered with. Therefore, we cannot stand where the constitution of the church has been tampered with. Kuti makarerwa, mukakura, chechi ikafamba neconstitution nebepa irori. Korazo shate inhasi, irori ndiro rakakugadzai. Chipostora chakare. Muve zvamuri. Ndo rakaumba mabuilding ese atinoona nemota dzatiri kufamba nadzo idzi. Koraipei nhasi kuti tiri shandu tizorishandura. Tikuda kuti iwo isu timboraramawo kanaro sekurarama kwamakaita naro. Saka it's not about greediness. Muri kuona. Saka yanyaya yekuti vari ukowo vane zvavari kuda kurichinjira. Vari pasi vari kuti aiwa kubva kuma-80s ndo ramakararama naro. Imimi rakakutorai kubva paubrother rikakuisai kusvika mafundisi rikakubvisai kusvika maane utungamiri. Taribvisirei nhasi. Titendereiwo isi panguva yedu. Tiraramewo nechi. Ava kuona sekunonzi kuchinjwa. The same here. The reason yekuti kereke ine zviga ya doctrine. Church ine zviga zvayakaremekedza kubva pazuva rekutanga. It's unfortunate kuti the church ichasafa uyezve haisati yasafa. When we talk of the church, ichasangana nemiedzo because the changing of generations is moving so quickly and a lot of things are changing as generations are changing. Nevana vedu vari kuchinjawo nezviro zvakawanda. Hakuna munhu akararama mugeneration yedu akarota kuti rimwe zuva simudzai mureza ichabviswa. Hapana. Hakuna munhu wakarota kuti rimwe zuva assembly inogona kupera pasina kuitwa our father. Taikaona zviro zvanga zvakarongeka asi rimwe gore pakamuka pachingonzi let us accommodate zvinamato zvese. Generations. Toona effort yetimagideons tataipiwa tichikura vana vedu votokura vasina votopedza assembly hapana our father vanhu voenda kudzimba. So the change in generations, it's not going to affect one church. It's going to affect churches and ministries. We know very well kuti patakakura ina I was a brother in Sayoja. Maipisa nekupenga nenyaya yedressing. But a change in generations came. As the ministry branched and branch came. So the church is forced here and there to change. You see it. Nekuda kwema generations. Saka tiri kudzoka panyaya yamataura munhu washe. Kuti nyaya yatiri kutaura nezvayo iyi. Hongu, constitution yechurch inoti hunhu unenge uyu haudiwe. Uyezve pawakanyorwa hatina kumbobvira takarota kuti munyika inenge yedu ino zvichadaro. Kuti murume anoda kuita makore iwayo kwanga kusina kana fungidziro. But izvozvi tine maorganizations are free and living within the country. Therefore, now we have people who are standing with the constitution of the church. They are 100% correct. Standing by the constitution of the church and also by the Bible. But however, now we need to discuss the circumstances around the timing. Okay, because my research
that I have done ndeyekuti Reverend Matongo vari kunzi ndo vakabuda nevamwe 12 he was vying for the presidium leadership United Methodist and unfortunately he lost the battle. Ndo regai tibva tadiscussa ipapo pamati sprouting of churches nyaya yemavotes within the church Exactly. yakonzerwa nekushayiwa the current church founder within the country. Saka mavotes yatova election chaiyo senyika yekuti unogona kutotenga the churches that implements mavotes kune nyaya. Saka kureva vamwe vanotenga mavotes vamwe vanotonobikwa. Tainzwa tichikura kuti munhu who is going for DP district whatever overseer vanhu vaitonangana uroi kunzi as elections are going uyu akatourayani mumwe akachekeresa anga ari suppose kuenda kunoita overseer waingofa towards elections akagara pacheya wasara mumwe wotonzi ndiye akachekeresa. Saka mavotes they are tricky, but however sometime anonetsa kubvisa when we do not have the founder. Now the church is running by the constitution and the constitution says so. Fine. Saka ini ndinofunga kuti so now the legitimacy or the faithfulness or humwari, the godliness of the elected leader now hunosara huri questionable because atichaziva kuti munhu wapinda nehumwari here wapinda here. Kune mumwe munhu anogona kungova popular. Tinogona kupa good example the current president weUkraine. Do you know kuti how did you came into Zelensky into president? Zelensky, yes. Zelensky waka-actor a movie where he was a wanted president. Okay. Ari president aidiwa nenyika. Ndobva movie riya raita viral within the country. A drama. Wakatoda uyu. Drama riya radaro ndobva kwauya election iye ndokutoita fight for election. Ndobva atova president elect. Wow. You see it. Wow. Saka wakaona popularity. It brought him into presidency. Saka isusu tiri kuti kunogona kungoita mumwe munhu ari popular within the church but not gifted. Wotova in overseer overnight. So some of these churches are run saka hazvichadhitefai naumwari. Saka machechi mazhinji ari kuranwa nen'anga kane magodobori because from what you are saying kuti kana munhu achimbondobikwa it means there's something that is happening in the world where tiri kuti there are chances. Not there are chances, Baba. There are no chances. But from what you are saying, koto ni mama churches akutoranwa ni mafia. You see it. Mafia. Saka now coming to that, taudzokera pa point ya mataura here. Tadzokera pa timing now. Kuti sezvamataura kuti pari kubuda unyere kupe hwenyaya wekuti pane ma-elections wakaruza uyu ndokuruza ndokukundwa election ndova zvazvimbira ndokuchizoburisa ejoker of a card rekuti nyika ichisympathiza naye nevamwe vake nenyaya kumunhu wanzwa nyaya zuva rekutanga unoti nyaya yechingoshani yakashata muchechi. But isusu tiri kuti ndo zvatiri kutosapota kuti zveshuwa zvakashata. But tiri kuti timing now yauya kadhi iri ndeipi. Zvekare pambo announcwa nyaya iyi muchechi isondo rimwe chete iri here kana kuti nyaya iyi yakanzi yatova nemakore yataurwa kunzi yakatenderwa rini. Nyaya iyi munhu wamwari my sister nini anopinda ikoko. I remember tichindova ndikoka kunoparidza kune maprazo. She was tonzi bishop last year, I think it's last year.
vakatoenda vachitofambira nyaya idzo dzeungochani idzodzi vachidzipasisa vachida dzichindogarirwa pasi. It was being tabled kuti vanhu vaone kuti dzinofambiswa sei. You understand? So Reverend ava Matongo, my standpoint of view ndeyekuti in as much vapula joka, he is not being faithful in his dealings. Reason one ndeyekuti nyaya iyi haina kutanga kutaurwa nezuro pavabuda. Nyaya iyi haina kutanga kutaurwa nezuro pavadyiwa kuita president. Nyaya iyi vangadei vakatobuda before election. Saka imimi regai tibvunze munhu waMwari. Yes. Muri kuti imimi chigaro chavaida kuenda chaitova nemhosva idzi kare. Nyaya idzi dzanga dzatotendwa within dzanga dziri toripo. Zvoreva kuti dai vanga vakahwina vaitotungamirira nevanhu ava varimo muchechi mapedza. This is what I'm saying. Saka zvoreva kuti vangadai vasina kutombobvira vaenda kuno contest. Vasina kutondokontesta. Chinhu chatinoda kucontesta achiite chaora nokuti chine constitution iri kutendera. Ko pamwe vaiti pamwe ndikahwina ndinozochinja zvinhu. Aiwa. So what I'm saying, ndekuti are we starting because of bitterness? Ndaruza. Apa nzvisa? Yes. Dai ndakasina kuruza. The narrative yairamba iriyo here, yaichinja here. Ndizvo zvatiri kutaura munhu waMwari, zvatataura paye kuti reasons of many churches sprouting, it's because there are so many reasons why people are splitting. At the end of the day, they have a ministry. I remember pamwe pacho it should be the same church Methodist takambova revival which yakamhanya nechimuti chekuti tinotenda muna mweya mutsvene nezvipo zvamweya mutsvene nekuprofita kwatanga tichataura nekudzingwa kwemamhepo. You see it. We ended up having a revival. It's sprouting at the end of the day at our ministry. Muri kuzviona. Saka tiri kuti ministries sekutaura kwandaita paya mune hondo zvimwe mamwe reasons ari genuine, mamwe reasons haazi genuine, ane ruoko revanhu, greediness mukati, mukukara zvane mari mukati, ushumiri hwakura, vamwe vari kuda power hukuru. Muri kuzviona, munhu anofila kuti ndikafamba apa ndinonamatwa, ndinondengendetsa nyika, ndini ndaakudiwa apa. Vamwe vakatsosumuka nekuchera vamwe. We know that kuti ministry inenge ine madhona, mumwe wopedzisira wakuswedera padhuze nemadhona wochera uyo ari kurana kuti iye apedzisire asara nemadhona ndiye. Muri kuzviona. Saka tiri kuti isusu hatinga condemn everybody aita sprout zvaita maministry akura awande. Tiri kutaura nyaya yekuwanda. Tangobata kuPentecostal zviriko kumapostori. Tinoona nyaya yemaconstitution kwamwazha kuti constitution yakaita head on between vana vemufi ne-the board of elders. Because later vana vakandonyaya yatanga tada kutaura iye amabvunza kuti ushumiri kufamba kwawaita muyoung generation, church has been taken into family thing. The founder has driven the church into family. Kuti organization yangu, mhuri yangu nevana vangu. It's an empire, personal empire. Zvakutoreva kuti iye nevana vake nevanoteera nevapi ndo varidzi veministry. Inhaka. Saka nhaka inonetsa kuti tipromote vamwe vakuru vanobuda vatinopa ubishop nechii. You are just saying the same thing. Makakura muZayoja imimi. Sekutaura kwamaita panapa. Kuti mamuri youth ekuZayoja. Point yamataura iyo exactly. It's happening in Zayoja. But when Baba Guti died, instead of saying Simango, you know Simango, Mozambique, Bishop Simango, instead of saying take over, now the constitution and the vision of the church has been crafted
in such a way that the leadership and the top remains within the family. saka inhaka ka. Inhaka yefamily. So is there, okay, I Murukubata. wanted to ask you some questions. Tiri kuuya pakuti now tine ushumiri now ndo zvaita head on patazobata kumwazha kuti now the church yakubuda Vana within the nema-board family. of elders. The board of elders vakabata constitution iri kuti church haizi yemhuri, ndo zviri kutaura Vana vari kuti chinhu chababa vedu ichi. dedi pavakaronga neleadership havana kunge vaisa mabrackets ekuti kana ini ndazobva pauchairmanship mwana wangu ndiye anondisuccessa, but vana kukura kwavaita nawo zvinhu zvakaitwa kare. Constitution yakacraftwa vana vaine ma2 years, vana vaine ma10 years, Ndobva vangomhanya nacho. ndobva constitution yamhanya. Vana vakura ndokuchizoona vevamwe vachisara noushumiri, Vakati chinhu ndechedu ichi. ndokuona vevamwewo kungadai kuri kuzayoja kwamataura, kungadai uri umwe ushumiri kwamutendi kwatataura, kwasara vana, ndokuti ko kana kwevamwe nesu, asi ndokuzoona kuti kwavo manje macrafting yakaitwa yeconstitution. But tinogona kuzova necontroversy, muri kuzviona, yekuti Mwazha is now a name. Rekungoti Mwazha on its own, it's a name of the family, not of the church. Saka rimwe zuva tinogona kusara nemutungamiriri ane church in constitution, but mumwe mwana wokwachukwa oteerwa nevanhu nename. Mazviona. Saka tiri kuti macontroversies atiri kubata iwaya of whatever church ministry and organization ndo ari kukonzera kuti tirambe tiine maministry ari kuramba achiwanda, mareasons akawanda. Then mamwewo sezvatambotaura pai, kune vamwe vanotoclaima chaiwo kuti mutungamiriri haana umwari, akaenda kwagodobori. Tawo tinorota mutungamiriri wedu aine zvikwambo, vamwe vanotopa matestimony ekuti wakaenda kun'anga. Saka zvinhu zvinosiya maministry awanda munhu washe zvakati Wow. Yeah. Saka, some of these churches that are being run by mafias, like I say, zvimwe zvacho hazvisina mwari mukati. Zvimwe zvacho, we might try to justify, but church ikasiyirwa mhuri, sevana mutauro kwaMwazha, pamwe havatomborina chamwari, but the fact yekungoti chinhu chababa vedu, zvotogona kudaro zvikanaka kana vana vacho vakaziva mwari. izvozvozvo has been everywhere, kuti tikaona ngatiti bhitwa mutendi bhitwa nekwakasiyiranwa, vanhu kazhinji vanongoti ngatisiyirei firstborn. Havatarise kuti Anodawo mwari here. anga aina mwari wakadi. Ndo pamwe patikazoona the sons heading vega vega sprouting into the courts, because mumwe anenge achiti iwe wanga uri a soldier uchirana zvako uri kwakagara kwawanga uri, but inini ndinakasara namudhara tichiita zveumwari. Ya Esau and Jacob, kuti uyu mumwe waimhanya naamai, mumwe uchimhanya nababa, but uyu achimhanya nababa kudaro wakachirusa. But even vana vaSamarika, ani vana vaSamarika so vainzi vaichachura vana vaSamarika. Ushumiri ukaenda naSamuel, ushumiri ukaenda naSauro, because ndopa vakazochemera toda mambo. Vaichachura havazi vaSamuel, ndevaEli. ndevaEli. Okay. Muri kuzviona, vaichachura Phineas and Hophni. Vana John ndevaSamuel. Okay. Saka Samuel ndiye akazoenda neushumiri nefaithfulness. Saka isusu tiri kuti but iye Samuel wacho munhu wamwari, tichitaura zveumwari mwari chaizvo, ushumiri haugare within the family. Amen. Ndo zveumwari, hatina nhoroondo. Kingship ndo yaigara mufamily. Umambo ndo waigara mufamily. Saka, But zveumwari zvaiti zvikati fambe nda level refaithfulness
nekutendeka nekudanwa rinosiyana in every generation. Saka umambo ndo hwaiteedza imba. Umambo ndo hwaiteedza imba. But atina Isaiah ane mwana wake muprofita, atina Jeremiah ane mwana wake muprofita. Okay. Aisiwo nyaya here indofunga kuti Israeri payakaramba Samueri ichidaidzira kuti taakuda mambo, indofunga kuti Samueri paanoenda kuna Jehovha achitanga arwadziwa, indofunga kuti airwadzirira vana vake. Because Samuel knew kuti vanhu vakapiwa mambo ava, vana vangu vana Joa havasina chavo. Ende pamataura point yamataura apa yekuti hakuna mwana waEzekiel, but this is happening. Tatonena prophet Junior nevakadzi apo munhu waMwari tiringotaura chete yevanaka nevakadzi. I don't know if your wife is also a evangelist. ndo zvatiri kutaura munhu washe kuti ndambodzoka paindikati the changing in generations has brought a lot of chaos and a lot of kurasika. At the same time vanhu vane association, the spirit of association, kuti when a person is associated with the ministry, sometime anotadza kuona ma-failures that happens within the ministry. Mabata zvatiri kutaura. Saka kuchinja kwaita ma-generations kwasiya inini I understand from the little information that I have kuti even a big ministry like Zayoja payakatanga haina kutanga as founded by one person. Yakatanga with a board of members who had to die along the way. Vamwe vachienda vamwe vachinoitawo zvimwe kusvikirawo the last man to come out being ndosaka from the history of the church tikatarisa under ambassador tinoona kuti pakakwachuka ambassador ichibuda muZayoja there were a lot of fight vafundisi vamwe vachienda kujeri because chinhu changa chisina muridzi, changa chiri chemamembers akachitanga akawanda, chakazoita muridzi after the last men are being Baba Sunday. I think my board members esema original abuda. Okay, you see it. Saka tiri kuti chi isusu tiri kuti ushumiri uyu wakuprotecta the family, ushumiri hwemazuva ano wakusiyiwa within the family. But however zvatataura paya kuti vanhu vane mareasons sezvamataura kuti kereke yakurana with spiritual and physical what reasons. Vanhu vakaenda kunotsvaga maphysical reasons ekuda mambo. Yanyaya yemaphysical reasons. Patabuda muIjipita tikauya muKenani, taona nyika dzakatitenderedza dzine umambo. Ndogara ndichiudza, when we discuss that one day, ndogara ndichiudza vanhu kuti izvi zvemamotorcade, zvema-aids anowanda kusvika 100, machii vanotenderedza beat ma-MP kana ma-presidents, zvakataurwa ipapo zvikanzi mambo wamuri kuda uyu vana venyu vachamhanya pamberi pake. Vana venyu vachamhanya pamberi pake, vachamuchengeta, it has been there and told. You see it. Saka what are we saying? Tiri kuti isusu the sprouting and becoming men of churches zvine mareasons akasiyana siyana, uyezve zvekuzoti ngazvive zvemuumambo hwemumba it was tried within the Old Testament, but pamwe pacho zvakafailure. Togona kupa vana vaEli the difference between Eli and sons, Samuel and sons.
muri kuzviona. Toona kuti pamwe pacho vaingonzi vana vevaprofita, muri kuzviona. Vana vacho vanga vasina senemu yaElisha, vaingova vana vevaprofita. Saka hunhu nemaitiro evanhu vakatitenderedza vari pasi pedu vari vana, pamwe pacho ndiwo anosiyawo mubereki ari the spiritual father and founder of the ministry, watadza kuburitsa ministry mumba. This is wonderful. Munhu waMwari mataura. My last question ndeyekuti saka tinoziva sei kuya kwatambotaura pakutanga. just in I want you to explain this in 3 minutes. Saka toziva sei? The Bible harivanze rinotaura kuti in the New Testament rinotaura kuti and God sent them a spirit of delusion, Yes. that they may believe but a lie. Yes. Ndoda kudzokeredza. God sent them the spirit of delusion, that they may believe but a lie. Vanhu are diluted. And because people are diluted, they now live in delusion. And Believing a lie. you see it. How is this lie? The lie comes in the name of revelation. Ndazarurirwa. Baba vawana chiono. Vana vobata chimwe chiono, baba vangogara pasi vakaisa mamezha na hapana kana Mwari wataura. Ende panotaura Mwari wacho unenge usipo. Mumwe Mwari ari kunzi ataura, inyaya yekuti munhu arida kuona maisiro angaisa mameasures within the church. Ndonzi Mwari ataura. Zvonzi Mwari wataura. Then wopoita pressure yekuti ndinofanira kunge ndichipa the church more. Munhu wakazviti a prophet but haasi kuprofita zvokuti zvidaro. Wotarisa mamwe maprofeti wonzwa kuti nhingi uri kunhonga tsono, nhingi uri kupa mafoni number, nhingi uri kupa maadresi, nhingi uri kuverenga nhamba dzebhinzi dzawadya. Mumwe anopedzisira akunozvirombera zvipi. Mumwe waakuda kufanana ka. Waakuda kufanana. Saka mweya wokuda kufanana unorunzira delusion. Munhu anopedzisira manipulation. Anopedzisira akumanipulata the work. Saka now mumwe anopedzisira akurombera chiprofita ichocho. Tinozvinzwa mumwe anopedzisira mumwe haana manumbers. Tinonzwa kuti vamwe vanopedzisira vakunotsvaga kuti ndiwane gwezo remanumbers. You see it. Saka tiri kuti kuwanda kwaita makereke nekuramba achiuya munhu waMwari, tine mareasons akasiyana siyana anosanganisira kutsikirirwa kwezvipo, greediness, kukara mari, power kusada kubva pazvigaro. Imomo mumaconstitution matiri imomo, constitution yechechi inenge ichitaura kuti 2 terms. Munhu anonzwa Mwari achitaura nendimi 2 terms dzopera aine umwari, woramba aripo. Zvoreva kuti hapachisina umwari. Hatisina kusiyana nemapoliticians. You see it. Hatisina kusiyana nenyika. Saka tiri kuti constitution yechechi iripo ichitaura zvairi kutaura etc. Saka mune mareasons akasiyana siyana. Mamwewo anosanganisirawo ari genuine. Munhu waMwari waramba wongodona. Wongoramba. Maleaders wogara pasombo. Saka tine mareasons ari genuine. Nemamwewo asiri genuine. Asi vanhu kana vaakukwachuka havashayiwe. Ndozvatazotaura paye kuti what is our timing? Sei tazoreacta nhasi. Amen. You see it. Amen. Yes. You see it. But ini ndinotendawo hangu ndakamira ndiri ndega kuti ushumiri kana uchiuya hauna kunaka kukwachuka nenzira dzakashata, nenzira dzedziri mudhishi. Buda wega. Especially pamwe pacho zviri trick when the constitution has been violated.
in the name of amending. when the church has a constitution and the constitution is violated, then we might have a lot of people vagara vari kuchema neumambo, like David. And how did David started? Wakanogara pabako reAdulami, vanhu vaingotiza so nezvichemo zvakasiyana siyana zveutongi neutungamiriri. Thank you. Regai tikutendei zvekare. Wow. Bishop Mvangeri. Next time patinosangana, we want to tell people about the second coming of Christ. The second coming of Christ. Yes. Kuti in as much we are praying, in as much we are fasting, in as much we are receiving declarations or for cars, marriages, etc. Kune kuri kuendwa. Or not only that, munhu wamari, pane topic yamabata yandiri kufungidzira kuti tinogona kuiwana nediscussion yakazvimiririra. Ndeye kuti chii munhu wamari? Prophet. Okay. Toda kuti timbonhonga kuti ndo pari kuwanda dilution, because tikabata maministry, the apostolic ministry, the evangelistic ministry, tinogona kuona kuti uyu muvhangeri washumira, tinogona kuona muapostle bishop, zvinooneka, but prophetic ministry is spiritual. Therefore ine mukana wemanipulation yakawanda. Saka unoda kuti the prophetic ministry titarisise nekutaura, ndo ministry inoda kutariswa nekutaurwa mukati maeni. Zvekare tikatarisa zuva ranhasi kuti ministry yabuda vanhu yokubereka tuvana ndeipi, tinoona kuti prophetic ministry ndo ine vana vakawanda vakwachuka zvekare. Thank you. Saka ministry yo inoda kuti timboibvumburudza nekuitarisa yakazvimiririra. Saka maita zvakanaka munhu wamari. On our next podcast, we are going to talk about the prophetic ministry. Who is a prophet? That's it. What is the difference between a prophetic ministry and a prophetic gift? Can one be called a prophet iye aine chipo? Kana kuti aine ushumiri? How do we identify? How do we identify? Can we have a false prophet leading a ministry? Thank you. And vanhu votomuteera. And can a prophet lead a ministry? That's it. We need to look. Sangatisangane pano pachibanda media zvekare. Mwari wakukomborerei. I want you to understand this. Whatever you're going through, we are always praying for you. Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari wakuropafadzei. God bless you all.